zvo. Saka ineze mune ndikara ndinchirwa mukaka ndakaudza mu ndatika ndine ndoda kumbopeta kuti chindenye kuti ungorwaka zvega zvo. Nazi ndimba ndakatuya panapa ndi muzoni muzoni ndakuya panapa atatambidzika muti nuisa titsvuku. Saka ukawanda. Ya. Ii manje nokuda mukaka ino unobuda 2 kg iyo iyi. 2 kg here? Nenzi chi 2. 2 liters. Eh. Noburita mukaka iyo bata bata. Irikoni andakabata. Ayende ayende. Ndomi ukiko. Ndo inonzi. Right. Eh. Kanzibata. Eh. Sikutoita mira one zvako. Mira kabati, kabati, kabati. Kabati. Ya ndakabata. Eh. Ndo mukaka uri kutowanda ko. Ukadzidza kupi zvokama? Eh? Aiwe, nuti nezvona, nezvona mudhara achizita, hamuchiona to. Samunotozvita video iri mana. Munotozvita video. Eh, eh. Aiwe, iwa vatombodi kuti mbudzidzikana. Ora. Chikama fast. Sakamira. Chikama fast. Mira ngamuzaka. Taona tsako. Totounwa ipapa. Wanza. Wa, kabate kambudzi kakabate. Ya, rada kasotoki. Aiwa, aibvira. Ndakabata. Kutowanda. Ah. Apo kata white. Kata white. Ya, uni akata white like tunje white chichena. Eh. Atabata bata. Ata kasaiende. Yo chenjira kurasa kana green yati ndi. Eh, hatina hatirora. Bata. Ndakabata. Bata. Iwa ndakabata. Ndakabata. Bata. Ndakabata. Yes. Ah, nei bata. Murukuje. Kamaze kama. Murukuje kwa nini? Nawe niti. Murukuje. Kasiye, kasiye. Murukuje iko. Awuti. Awuti mupudzi kama. Aya ndine tine ngaka. Mupudzi. Mama ndokuri ngitare. Mupudzi here. Titsu kwandi kunyika zvine. Nekuda kwei? Ah, nekuda kwei? Ndetitsu kwa haumbo simbe unongoramba vakahonda. Uine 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 shaya. Tikapere kuma shop. Kuti akasi mutapo mudzi kuti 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 ndiani kachani kwako. Chope. Mama ka. Ndende. Ndinga ndiyo saka ndimati yacho mukrasa mukaka kufuya mbudzi ne huku ne matoke zvitamwe vana takatsana kukama zvoko mabudzi ndarekera ukamwe ichibuda mukaka kamukana kanoma mukaka wani mukaka wapa chibuda kwawanda kuwe mombe ndakuti chine pane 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 andisha mwari yangu pakuti kudi ndiende kufira zvese sapa napa iyi nokufira zvese zvese yechi kuti tarira chete ndikutaura kuti ndichikunwa ti ni mukaka mabudzi kwata fari Andina problem kaka here. Ndakudzwa kukadzwa. Ai ukudzwa problem kaka naiti kama kudzwa nemune munhu here. Eh, saka ukana kuti dzwa nemudza ndisito dzambudzi. Sanotadza nei kudziyo. Chi? Mukaka. Bado mukaka wacho katochino problem mombe. Eh, nei ndakuti wana kuti ndikona pano. Ndakuda kudzara dzara kuti ndikuva nemune munhu wangu. Ini mukaka kusikari ninde pakani. Kufura zvambudzi. Bada pano. Ndo mombe. Ndachikota yeupo. Chokuti ndinga zvita mwe vana. Ndachikota yeupo ega anga. Ukana mbudzi chai mbudzi nokamo nemunhu. Ndina kudzai zvizvo. Nimanga ndisikunwa tiyacho. Handi inwe